Pana. Ndimi zilima iza nasa muna kana botoro. Inirikini tinganona andichipiri. Chipiri plus hapana understandira ngati atandibandisa botoro but inesana chanzwisa mane kuturesa maepa izvo. Vanofamba ndikuzvinyazo squatanudze imwe utoti unozoti nungu akanopona nirikini. Anzwa Neku Zvimbiswa. Aiwa zviminde kwatanuka nirikini. Kozarasiya munozoti kanhu kangu akaimbogara kachitamba kakanzwa nyeka simba kenezi akachagona kuti kajaive boy. Anombopedzera kakurwadza ninozi. Boza andakujaira kuona mugara makadai soka. Mana ndajara ngone makabara kakotsororo. Hapana totadza kuti zvinhu zvanga zviri bo. Vatukaona kuti manje panongoti wrong pakuti onotora zvina tichivhito nyasodya gogo nchakoma ndozoda 2-3 hours unongwanasopanda bhotoro daiso eka ibho paplati but still usinozogogodza manje hazvino auti andovabata Bora ichi. hani midhiki zvangu aya akachoma unoda nekuda so but still kana wanziyogadzirawo daiso haangori bhototi hakeshi vogara sota masemudhimwa zoti apinda unoita se ati aiwa hasina wambi unozoti shit happens. Sure, shit happens. Ngavhunduke nemasemudhimudi ndazojambwa nendii nokamatokomorwa panyanga dzeupurezidendi wada kuti unodzvanyanya foto kana akatobamba inacharibanda bhotoriyo watotadza unogoga siri pasi chero oti achakazori kugogodzanziki mazingori nani kuti tatangopromisika kuti mhepo but isina kukwata nenhiri saka hasima wanisiri next time zvinongonaka bcause haikwanga futi aidounderstanda kuti zvinozombonodzvanya bcause munhu anenge akarongawo achida kuti akuitire something but zvozongonera se zvinojaya but at least unongondilaino kana kusokareka message mudaya vachiti ngogurunura kanhiya onoende pamba inendatonoskripa kanhii hamintangi kana nekanda tokani anyazoti apa dayozorwa muchedzerwa onokanani kanokanda nhirikinimana mwene kana ngofamba richienda chete handokutipa omwe matokanda tokanzuda kana torosva kudheni nokomana ari kubvire kubhizo kuti unobanda bhotoro nehamintangi erosva tangazi kudheni vanekanda memowadhasi wempanyire vozikazeshaka pakuzonokosa pasina tesa daizo vanerosvimbi ikoko vanopunzana naro yakona zveunotamba ndopepa unoona ukanogojomora ukangonodaiso unotasa mudengo ka kodaiso ke daiso ngotasa pasi kwengoterezva richiri kengete bhodhoro chiseri muchiugogodza ega kwapana vanhu tingaite sei vantu life yacho ikoko nemalockdown aidaisa chinoponwa achiita zvanenge achiita zvese keta polato lasimabhileka nekafura aiwa zvikutata zvinikina ukangwana gwazi chete rakwachanurwa lockdown nyaya ndindo pane pakaswa lokasi yake kanona rakwachanurwa rokangozi kwengwatiricha chautorawo neinikinozani boarding ini baisemni chavanopunzisana bcause gijas anenge asisina ati jambirese anenge akachengeta nhina anorowana uyu hapana anenge akatotsvamutirana hapana ngambogetsa tiriri wautoneta rekupasa dhore rechikoro kuti upinde mugwazi utange kufundisa vanhu ine masinekauto zvese ratosineki zvese neke zvananga mugwazi imomo zvezvirimo tanga unopunza utanditanga unokena chinokirina musemudhini sangana nachijambisana achimhanyisa nosana nezvimabhurumu zveumbekai vauipone anoti bhurumu ponda manje getokura vanhu vakati zvonzo pavari kudzoka vanenge vasingakopera vanhu vavo aiwa zvageto crown zvaza we unozoti osaka chinzi madi zazvo usamuforonde zvake zvaza inda ayewa kana unenge usingakopi wezizvo unenge usingakopi saka nezvari zvari kwatisi kubanderi uno handitomhombe takabari pese netakaponjeretwa ndianenge atikopera iye purasi angagona unoti tsetsemura kotsa ovhari by 1 ramuremera kuno kune mishini kachinonzi kasimbi changagona kuchimwa hatsanenetwa anomwati mavhatirology tikoko munoona kubanda zvimba dzehanzi rake nemusingabanda aiwa kwanditi uri kwanemana mira ndikutaure ndikona magari adoiti handikona kana mazabha mazabha hapane zabha pane zabha apa vanogona kutaura vajemba nevhati nesotana paura jembi nevhati nechigiri apa vaurwa nemutsara paura but vanonzi autaimese vanzi vakaguta sikani apa uvanora vajembi nesauti neshuga handoni panonomira vanhu vakaguta anonosikana nechemukati anenge achizvimba
hapana kuzvimba kudya uri kuona kuti zvinoitika wakati usati anzi yoka sakoperwa wochena yoka ndopandikuda nditire kukuonesa don't cry usagara izi uyu anenge aitawo zvaari kuda zviri mumwoyo make ngaambofarawo kana nguva yake yakwana kana akuzoda kuti akomana weite izvi ungati ungakere zvangani kuwatakamona watakusajabhura nawo pamwe aritotyikawo kana kuizirwa poison munhu anenge ari paberifig akatotiona kana kuti hameno iye ndameno zvaanenge aitodhabhura izvo zvaisihora kwanditi semusini ndora atinge tichichabhura kozvikanoonekwa zvimabhotoro zvebhurauni zvakanomirapo zvinozikanwa zvakakopwa nani saka usati kwenye asi mawambistirei aiwa handivhunduke izvozvi kwete kareka ndikubanda bhotoro nakuti handikavhunduke neutanzi mabhera manozondikopera kudziro hapana ndavhunduke izvozvi chichanakana chibanda ndega ini ndonosvika etuzeti uchibanda mega ndozovhundwa nemabhilangu anondikopera nikini pati kuzvimba mune munhu pandozvimba ndiite zvozvo inini yangu cheshe hameki che notondijamba tagara tese tatorafurana tese ndotobudisa ngoro rangu tangokopa ndega ndizvimbe torangidzana kuti aiwe yodhondwa ronokopa ndega woita zvauri kuiteyo handirowe nemirikini maikuti itaontoro zhange rebhurauni rani atira kufona yako iri kuramba chindipa gijazori saka hai maasi mawambistereka aiwa haisi hora stereka uri kuona kuti handikuona timu uri kuona timu madhona ukanzi ava nemunhu anokuchengetera vana ukanzi auchachengeterwa mhura uchaita sei ndoanozi mahwana haikona zvegasolini ere brown regasolini ungakereze nirikini utanzi nirikini unonga kutotsva materiare izvozvo rekuti anzi kuti vana varare nedzara ndopaunotoboora haikona kuti anzi andaupulaga zoona ndakarare nadhuweta ndoti anzi andaupulaga unokona kutonona ndakatotsva kupfuureyo plazi ukanyazorava chazvazovhulanga vamwira nininika pianomwa zvake zvokutandara zvoti 1 avo mainipa 1 ndoenda mwateni saka tatakatosiyana bhozi paunokona kunge ndatono kune imwe nyika kudhara but hamukuzviona seora tomboti imimi takubvisai munyaya yacho ko vaimbokoperwa mukuzoona sei kuti right uri kuona zvinoitika panyaya iyoyo vaikoperwawo kuti hanzi havachakoperwa ipapa mwangu nonge atondigara negajeti yena handikubhazi vonza zvinonetsa kuplatira munhu vonokona kuti zviri reti ozotanzi mukomanda yakati zviri reti handiri kuona iyo pamukusadhukova vanenge vachichema saka zvinongoda kuti pakuraiza kwavo iye munhu akaraiza ari ega achiti ndikwandiri musandidaro bva akaraiza obva aweliwa ani ndikwangu ndikutaura kuti aiwa ndikwangu asi mahwambi ava vanofanira kuzvipuratira vari vega saka vachatopanda ichimeni rimisopo pazvitauriri bozi nini ichimeni rimisopo yangu ndotoida bozi ndipotibolasto bozi yenezi nenyemakombapa nemaningi makombipi zvakanokenera tototamba gemu rako totamba rukonde timakomboketi hasi mahwambi bozi vananga vajairaka kuti kujaira kwacho ndo vanodhunya ani akangani vangotogara nemakoreseipapo paanenge ari padriaipapo pacho kavanotwikako ndokangoriko pesi patinonobhoro chatinonopurasa tiri kunana nini tetina mabhurangweri ava vanokiraiza ndo vanomirira kuzomwa panotanga kuya ndo pavanotangira gasorini kana asipa havachapule manje sagara tongobanda bhodhisemba nochibanda isagara tongopulaga gasisi hatiziva ndizitostanyirani kwese kuna nefenji kwakatonopononona tiri kuona nablue number chapulani ichiplaga gazi saka asi mawambisterei aiwa ndivhunduka zvandagara ichiita unozoti ichi ideliberate fana uchikafu minamato kuti everyday unototaura kuti god bless our food uri patable wakutonamata wakutoplaga chikafu chatagara ichitoplaga saka uzoti ndozovhunduka kuti iyo wanosvika vozi ndovanotozokurwa wose watozonipanda kuti andakudhama ndisine vozi ndandandakatogara ntoenda kwangu kusipa kwandagara nchienda nakudhara yasiya nemunhu weutanzi ari kuti tiyaupulaka namabhulangu akoma mazi ipamwe ndandakatora hamentangi ndatobuda ndakatondipanda mese matapesi akatonotsvaya saka ndoti andokutsvei satamba rabagulisa kachindira nobuda ziso chobuda tochi kuda uri muranguzhe munhu akachengera kuti kwachiviri kasitimbi saka usaichebi wangu uyu ndewedu taichiplata tiri panyaya tiri tese ari apa nziri apa patichiita nyaya tichiplata waiza